vedare tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa panopa Zem Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu kutanga yakamera sekudaiso. Hanzi makati zvenyomukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yengoma kavika chitupa changu. Inini namadam takatanga kuitawo mari not a very long time ago. So tainge tichigara mu location mushure mekunge tawana mari ndokubva tazouya kumasebob, but mukomanashi ndakabva ndazowana mukana wekuti tinge tichizouya kuzogarawo kunoku kwatava kugara kugated community. Life yedu yakangochinja all of a sudden, but dambudziko riripo nderekuti kubva last year kusvika pari zvinozvi I think tashandirwa nevasikana vanokwana ivo kuita 10. Saka madam vakatanga vachataura nehama dzavo kuti hamunawo munhu wamunoziva here anoda basa remumba. Then madamu vobva vazondiudza kuti vainge vawana munhu ndokuti zvekukicheni ndezvenyu, zvemamaids ndezvenyu, kana kuri kunziwo tikazoita mushandi inini I will do na garden boy, but as for now tinoshandisa magarden services. Zvadaro mukomanashi ndakabva ndachizoona kuti madam vangu vatori nedambudziko. Madam vangu ndakatanga kunetsana navo mushure mekunge maid uya auya. This was our first maid. Ndikabva ndati unombozviziva here kuti munhu kana achikushandira mumba haasi slave, anofanira kuva nema-hours kuti anotanga basa nguvai anochaisa nguvai, but maid zvose izvozvo vainge vachingoti maid ngaangoshanda zviya zvekuti unreasonable work hours, uye zvekare vachimanikidza munhu kuti ashande ma-extra hours, no break, no compensation, no what. Like mamaids epamba pangu anotonzi munhu unochaisa mushure mekunge isusu tarara, in which sometimes tinokwanisa kuzorara kuma9 kana kuti kuma10. Iwo ndo paanobva azonzi chienda unosuka ndiro. Apa pose apa anenge achinzi gara uchitamba nemwana, because tine kamwana kedu kari very hyperactive zvisingaiti. Saka madam I have tried to speak with her, but vaingonditi no, izvozvo ndizvangu, handiti wakandipa that freedom yekuti ndiite zvandinoda nevasikana ava vebasa. But I have been trying to tell her kuti kana uine mushandi it does not mean kuti mushandi iye anenge ari slave. Okay, that was fine. Hama dzamadhamu dzakasvika pakuti yeah, I think kuti mimi ndimune dambudziko. Saka madhamu vakabva vati vainge vachida kuti muzukuru wangu ange achiuya. Ndikati zvokuti tizonetsana ina hangu handizvikwanisi. Ndokubva vachizotanga kutsvaka mamaids muchurch. So vasikana vakatombouya tikashandirwa nevasikana vakasiyana siyana, in which it is very irritating. Then ndopa vakabva vachizotora uyu manje uyu ambozama kuti ange achishingirira. Saka iye ane 21 years. Mukunotaura naye iye akandiudza kuti asati akambova kabonde nemunhurume. So she is also being mistreated by my wife, and anongoshandiswawo semashandisirwo aingoita vamwe vose, but iye ari kushingirira nekuda kwekuti I can clearly see kuti mwana wevanhu kwaanobva kwacho kunoratidza kuti kune nhamo, because kana ukaona mwana mudiki akaita sai achishingirira treatment yaanopiwa nemukadzi wangu, like my wife has a degree when it comes to mistreating. Like dzimwe nguva unotonzwa achiita zvekumutuka, kumupopotera, achimutuka, even verbally abusing and sometimes physically abusing her. But as for now madam vakazosiyana nazvo havo izvozvo zvekuti vanomuabuse physically. Mushure mekunge ndavaudza kuti if you keep on doing that then inini I am going to move out, because haungarovezve umwe munhu, unomuroverei? It was only because hanzi ainge apwanya water glass ravo madam. Ndikabva ndati but it is a material thing, maybe it was a mistake. Unoreva kuti mukukura kwako haunawo kumbogara wakaita mistake yokupwanya water glass, even a cup. And then she was just so angry with me, and chimwe zvekare chandakazoona, and that system ndakazoibhana, because madam ivo vane wife allowance yavo. Saka pa wife allowance ndo panobva mari dzemagroceries, mari dzehembe dzekutumidzira vamwe kumusha, uye zvekare nekuzobhadhara mamaids. Ini ndinongobhadharawo mabills epamba and stuff like that. Saka ndainge ndisikatozivi kuti dzimwe nguva maid uyu she can go for 2 months no pay no, but saka mushure mekunge one day azondikumbira mari achinditi there was an emergency kumba kwavo. Ndikabva ndati ewe, what are you trying to say kuti there is an emergency kumba kwenyu yet
it is a couple of days after you've gotten your salary. Ndopatakabva tagara pasi, mwana wevanhu ava kutanga kuchema. Akachema mukomanashi achichema, ndopaakabva azondiudza kuti iye ainge asati akambosangana nemurume pabonde. The reason as to why akazondiudza, ndakamuti, so don't you think kuti maybe it is better if you get married, at least you will have a husband? Akabva anditi hazviiti kuti ndikomhanya mumarriage, ndikopinda mumarriage out of desperation, because what will happen is that ndichangoroorwa nemunhu wandisingadi, obva azondibvisawo mhandara, obva azondirwadzisa. Ndikati wait a minute, unoreva kuti iwe hausati wakambosangana nemurume pabonde? Akabva anditi hongu. Ende ndikabva ndati very interesting. Ndakabva ndatanga kumutarisa nerimwe ziso riya rekuti I am now interested in ye. Iyewo ava kutozviona, because munguva tinongoti tikatarisana anobva asmaila, neniwo ndinobva ndanyemwerera. Mushure mekunge ndazomupa mari, ndikabva ndamupa mari yaye 2 months. Ndikati but please usazoudza madhamu vako. Akati it is okay. Saka akanditi hanzi mukadzi wangu anongomupa ma-excuses kuti mwedzi uno handina kana kumbogara ndakapiwa wife allowance yangu, saka ndichazotokupa next month. Apa inini munhu ndichimupa each and every time. And mukadzi wangu ari very unrealistic zvezvo zvekuti anenge achida kuti mwana wevanhu ange achiita mamwe mabasa ekuti you don't even understand. Umwe musi ndakati ndichibva kubasa ndokubva ndaona kuti mumba mainge musina vanhu. Ndikati vanhu muripi? Then I heard kuti mukadzi wangu ainge achitaura pacall. She was outside and she was with our maid. Ndakabva ndaona kuti mukadzi wangu ainge akatogara zvake uye achiita nyaya nevanhu vake pamafoni. Then maid ainge ari busy. Ndakamubvunza kuti what exactly are you doing? So there is this other certain type of weed that is like thorny. So when you have that in your lawn, the problem is that it spreads itself over and replacing the lawn. So she then told me that my wife had given her an instruction to go around looking for those places where the weed was growing. Akati achitaura neni kudaro, mudzimai wangu akasimuka, mukoma akapopota zvisingaiti. Akabva ati, ko iwewe unogotaura nemurume wangu ini ndiripo sei? It did not sit well with me. Mwana wevanhu ndakamutarisa. I think kuti kubva ipapo ndopa ndakabva ndachizotanga kufila kuti I think kuti there is a little bit of love for her in my heart. Zvino mukomanashi, nyaya iripo ndeyekuti ndoita sei naye musikana uyu? Ndodiko ndomutora here? Because ndinoti kana ndakamutarisa I feel as if I am the right guy who can treat her right, who can marry her, make her parents to be proud. Mari iripo, handidi kukunyeperai yekuti ndinokwanisa kumuroora, even if to find a place for her to stay. Because ndinombozvibvunza kana ndakagara pasi ndobva ndati asi nenhamo yose iyo yaari kuona, even from the poor background which she says she comes from, if I do not marry her, maybe she will get married to a man who is wicked, muyo anenge omurova achimushungurudza. Ende chimwe zvekare ndechekuti mukadzi wangu iye atori nebhuku rake iro raakanyora zvikafu, mukoma, zvikafu zvinodyiwa nemamaid. Saka ivo mamaid edu havatendedzwi kuti vange vachidya chikafu chatinodya isusu. Kana vakazodya chikafu ichocho like tumafancy food, vanozodya ari leftovers. When I got to find out about this book, ndakarwadziwa mukoma, but mukadzi wako ungagomuita sei? Ane hutsinye ndo zvaari. Uye zvekare there is no lack of privacy. Anotoudza mamaid kuti handidi kuona munhu anorara akakiya door rake. All of a sudden she can just wake up and she goes to the maid's sleeping quarters and she'll be like mafoni ndei usiku kudai. Apa munhu anenge ari busy achitaura nevanhu vake, and then she will tell that person to switch off the phone. Ndo zvaari mudzimai wangu. Ndakamubvunza kuti why are you so controlling? Like you cannot go through the personal belongings of your maid. You cannot invade their space or privacy simply because they are much poorer than you. You cannot even control their personal time. So as for my wife, her argument is that, and the reason as to why vanhu vachizobirwa nemamaids avo, it is because munonyanya kuvapa band stereke refreedom kuti itai zvamunoda kurebesa tambo. Hanzi munhu anofanira kusungwa kuti shwe, so that the person can see kuti ari pabasa. Ende ndokusaka aine chibhuku chake ichocho chekuti hakuna maid anotendedzwa kudya tunonaka. Even if maid akanzi awanawo mari, kana kuri kunzi akatengawo tuchikafu twake tunonaka, anozodya chikafu ichocho, but anenge audzwa magara moyo. Mukadzi wangu anokwanisa kungoti
iwe waorder Mr. D mari yacho waiwana kupi, kana kuri kunzi maid akataura kuti handiti it's month end ndangoti ndingozvispoiler, my wife will be like ndichatomboenda unotarisa jewelry rangu, maybe you have stolen something from me. Saka ndozvaari ane mashort temper uye always accusing our maids of stealing, breaking things without evidence, and anongoti kana akasuspecta kuti maybe the maid has stolen something from her, anotomubatira mari, and anowanza kubata mari dzekuma 300 kuma 400 kuma 500. So this is what my wife has been doing. So ininiwo ndazosvikawo pakungozviudza kuti uyu watiinaye uyu, maybe it is far much better kuti ndingomutora. Maybe it was God who brought her into my life. I don't know. Ndinodawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatisamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri murume uye zvekare ndine makore 53 years ekuberekwa. Saka ndakaudzwa nachiremba vangu, no, I don't mean a medical doctor, ndakaudzwa nasekuru avo vakandirombesa vakabva vanditi ndasarwa nemakore anokwana ivo kuita 3 ekurarama. Saka hanzi chichiri chakabata upenyu hwangu ndiyo nyoka iyo yandakapiwa. Ndakaendawo ndikanoromba kuMozambique. Saka mukunoromba kwandakaita ndakabva ndazopiwa nyoka. Saka nyoka iyi makore ose awa ndiyo yaindipa mari uye zvekare yakandidyira vana vangu. Saka nyoka iyi inogara muswimming pool hama dzangu. Pandakatanga kuita mari ndakabva ndanzi ndaifanira kuzotenga imba pamba pekuti panenge paine swimming pool. Saka muswimming pool imomo ndo mainogara nyoka iyi. So mukomanashi hanzi nyoka iyi ndo iri kuramba ichingondiwedzera makore angu ekurarama. Zvino vamwe vanhu vanokwanisa kufungidzira kuti zvakanaka izvozvo kuti unonzi makore ako ekurarama awedzerwa, but sekuru vacho ivavo vakanditi kana nguva yemunhu yekuti anenge akatarirwa naMwari kunzi anofanira kuti ange achizofa, zvakangonaka kuti unge uchizofa ipapo. Nekuti vakanditi nyoka iyi kana ikaramba ichingokuwedzera makore ekurarama, mune ramangwana uchazotambudzika iwe. Hanzi ndipo paya pekuti unozorarama kunosvika kana kuma 110 kana kuma 120 years wava kutambudza vanhu. Saka mukomanashi ndiyo nyaya iyo iripo. Asi ndakanzi ndisati ndafa ndikufanira kuti ndinge ndichizotsvaka munhu wandinosiyira nyoka iyi. Ndakanzi it's either ndinosiyira pakati pehama dzangu, ndichatsvaka munhu wandinosiyira, kana kuti mutorwa. Zvino ndakabva ndati mutorwa ndingagomuudza sei nyaya inotyisa kudai. Saka ivo sekuru ava vari kundeti ndinofanira kuti ndinge ndichizounganidza mari. Hanzi mari yandinofanira kuti ndinge ndichizounganidza inofanira kuva iyo iri $10,000. Kana ndaunganidza $10,000 kudaro, then ndipo apo pandinobva ndazongonoisiya. Ndinofanira kutsvaka pekuti ndinongoisiya mari iyoyo, then uyo achazonhonga $10,000 iyoyo anenge atoitora nyoka iyi. Nekufamba kwenguva hanzi nyoka iyi inobva yazotanga kuzviratidzira kwaari munhu uyauya, yobva yamuudza kuti ipo paya pawakanhonga mari akawanda kudaro wakanhonga ini. So mukomanashi ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Ndiri kungotiwo dai Mwari vakwanisa kundinzwira tsitsi, because ndinotya kuti kana Mwari vakasandiregerera kwacho kwandiri kuenda handikuzivi. Handidi kuti ndinge ndichizoenda kunotsva kugehena kaini. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri murume ane makore 29 years ekuberekwa. Ndakabvawo mukuroora zvamanje manje, but ndine message iyo yandakabata mufoni yemudzimai wangu. Message iyi yainge yakanzi
iwe ko wazodii, saka wazoti ndinge ndichiuya ne5 mari here, kana kuti uri kuda kuti ndinge ndichizouya ndichizochikwisa chinhu for 10 mari, but tinenge tava kutoita cheusiku hwose. Saka mukadzi wangu ndakabva ndazomubvunza kuti what is the meaning of this. Saka akabva azoti munhu uyo waainge achitaura naye is the ex. Ndakabva ndazotaura nemurume uya, saka iye akanditi ko hauzvizivi here kuti madam vako kunoku kuchitungwiza vaitoita zvokutengesa muviri wavo. Mukomanashi ndakakonfranta mudzimai wangu but iye akaramba, saka handizivi kuti ndoitawo sei. Nemudzimai wangu hatitomborina kana nguva tabva mukutanga kugara tose, kana tsvakirai kuno handisati ndatombonomubvisira. Ndanga ndichitoti pana December ipapapa ndo pandinofanira kuti ndinge ndichienda kunomubvisirawo mari, then tobva tazodzoka toenderera mberi neupenyu, but ndo nyaya iyo iripo mukoma. Ndakaudzwa kuti iye ainge ari huri remubhawa, saka handizivi kuti kunyepa here kana kuti ichokwadi. Totodawo kutoti vedare renyu vange vachindibatsira. Namadhamu ndakasangana navo paFacebook ndokubva tataura, ndikabva ndavati ndainge ndichida kuti vange vachiuya kuno kuSouth Africa, vakabva vabvuma. Ndikavatumidzira mari ndichitoti zvimwe kuda munhu achangondidyira mari yangu, but I was surprised munhu achitopinda munzira achiuya. So should I give her another chance, kana kuti zvinokwanisa kuzondinetsa kumberi uko kwatiri kuenda. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.